Panipagi. Ndatusani bati ndinokure nenu. Makadiwa sei? Iwe. Ndakakutaurira kuti nditsvagire pekuLodger yakaita sei. Makati zvonika ndikutsvagirewo imba pakanaka ndikatsvaga. Ndakati pane chi? Handakutaurira kuti pane mukotapeya muAvocado iwewe. Handakutaurira izvozvo. Makadaro makati muda pane muAvo. Asi muAvo uripo kamama. Patori nekamuAvo kakura kudai. Katione bvute rakanaka rekuti kana mukada kudziya wanda yenyu zuva munohwanda zvakanaka ipapo muchitonhorera. Ndokamukotapeya kako. Ye? Ndokamukotapeya kaunganditaurire here iwewe. Ndakataura kuti ndikuda zimukotapeya rinobereka rine mazikotapeya zvekuti inini ndinodya ndichibenefita ndichiwana health yakanaka. Uri kuzvinzwa? Mumango. Mumango mukatenderera nechekuseri kwemba iyoyo mama. Kuti nemimengo mitatu chaiyo chaiyo. Sataura zvisina basa iwe. Mimengo mitatu tushava itwo twemene. Ndakati ndiri kuda mubhuru mango rekuti ndakabata kudai. Ndinoita fanika ndakabata zipopo riri zimango. Uri kuzvinzwa? Ndiri kuzvinzwa mama. Ko ndakati chini nyaya yelandlord? Landlord ari right zvekuti vandakatsvaga kamudhara kari soft hataure nemunhu mama. Mudhara ari soft akazvinyarara netsane nemunhu. Iwe unorwara chete iwewe. Kamudhara kai kakuzvifira zvako. Ndokaungati kalandlord. Ndakakutaurira kuti ndiri kuda kuti unditsvagire pana landlord musvino. Ndikagare nako pazuva kana pamvuri kuti ndiri kukurukura nalandlord. Ndakaitise chika munhu kakadaro kakufa kaya. Ye? Ndakakutaurira ndiri kuda landlord musvino. Musvino kuti ndakagara naye apa. Ndichikurukurawo naye nhamu dzangu. Anenge zvichinyatsomecha kuoneka kunzi ndakagara nalandlord. Kwete kalandlord kakuzvifira kanonsense. Iwaita musha iwewe. Wazvinzwa ka? Ene ndakakutaurira kuti ndiri kuda pamba pane jurahoro. Inosvika apa. Jurahoro chaiye matiriri. Jurahoro ripo mama. Chero gedhi rakanaka rinotonyatsobvara zvakanaka naso. Pane jurahoro ariko Mazuvano ari short nemasimbi. Rine waya. Kuti munoona zviri kunze kama. Rine waya iro. Ine ndiri munhu wejogging inini. Ndiri munhu anojoga. Urozvinzwa? Ndinojoga inini, ndinojoga, ndinotamba majoga. Urozvinzwa? Ndinojoga seni next door achindiona so. He? Ndichida. He? Ndichida so. Inini. He? Ndichida. Vachirege kudaro mama. Iwe. Ndinoda zvinhu zvakangwara munhu. Wazvinzwa? Ndazvinzwisisa. Oh, Skits. Amai Jilimba. Skits. Nonsense man. Yes. Amai mukada vandishuyi. Ndizvakaoma kunimukirira kusenza chokwadi. Hanzi ndoda pane muAvo ndidye. Chavanoda kubenefita chete. Ndoda pane mabhuru mangu ndinyatsocheka ndivese kudai ndidye. Ndichatodza saira vangu chokwadi kuti mashure andiroitwa naamai Jilimba. Havachade zvekungorodya zvoga. Vakutoda kuda ndolandlord, kuda kudanana nalandlord. Hanzi panditsvagire kadhara. Vakutoda ziendisa mutoto vatobva vatida landlord wememba ipapo. Ende zvakaoma chokwadi.